Madoka chere mabi yangu ndauya nonhau dzomanhoko dzozuwa ra19 mwedzi uno waZvita. Nyasi gurukota riro zvinoitika munyika pabodzi pono mukurukuru wamapurisa wagonzi kwai wagobhadhare NS Jamera nemakore 15 mari inosvika zviuru 150 noribodzi zvomunyika muno nokuda kwokukubiwa kwaakaita nomupurisa umwe mugore ra2019. Izvi zvinotofadza nokuti mapurisa ari kuramba achinonzi abhadhare mari kuvanhu vanenge vaitira zvakanyangara. Nyasi taamukirira kuti Strive Masiyiwa aisiwa muboka riri kutungamira kambani iyo zvinoitika yechivhitivhiti yoNetflix. Aisiwa ipapo kuita ndiye munhu wekuchitema wokutanga wokubva kuno kwaAfrica kuisiwapo. Idi tinoramba tichindotenda kubudirira kwache. Kwai kubudirira kwache ndokwediwo nesuwo Zimbabwe inoramba ichiverengiwawo. Mapurisa ari kunzi kwai agobvumira bato reMDCT kuti riite sarudzo dzayo musi womugowera. Paribe mumwe agoziva kuti zvii zvagoitika kuti wagobvumiwe, asi tiri kuziva kuti vamwe vese vari kurambidziwa kuita nonyaya yodzihwa mupengo ichipiwa sechikonzero. Hino kuti iwawo hatinovabata chere dzihwa mupengoro kana kuti nderedu isusu vamwe. Kwai guta reHarare kubva mangwana nguva dzochina zuva rodoka kunenge kuribe mvura kusvikira musosondo nguva dzochina zuva rodoka pokare. Kwaiwa zviri kuitiwa izvi kuti vagoisa mamwe mapombi makuru makuru kunonhadziwa mvura nokupombiwa mvura kuMorton Geoffrey. Izvi zviri kutorwadza vazhinji nokuti mvura iyo vamwe vanga vagara varibe kuionawo. Dhamu roKariba kwai richiri pasi mumvura yari inayo. Mvura yari inayo kwai ichiri zvikamu 17 bedzi kubva muzana inokwanisa kuseenzeseka. Zvikaramba zvakadari ikareka kuingidzira zvinogona kuita kuti magetsi agoshota pokare. Kwai tichindori pamvurapo madhamu munyika mamwe madiki madiki ari kuita achizara zvakanaka. Kwai izvezvi kureketa kuno achienzanisiwa yese kuzara kwawo kuri kusvika pazvikamu 43 kubva muzana. Toramba tichitenda yawe nokusvinira kuti romvura kuti zviitewo nani. Gurukota rozvokurima nokunhadziwa patsva kwokugarisana kovhu Anxious Masuka kwai Nyasi raisa Felani Javangwe kuti ndiye aite munhu agare hunde sachigaro wokambani yoKotiko. Kambani yoKotiko yange iribe sachigaro kureketa kwese uku asi yaisiwa pari zvino. Anxious Masuka abva aisapo kare Ivan Craig kuti aitewo ndiye sachigaro wekambani yohurumende inoita zvemapurazi yoAdha. Kureketa kuno Adha ino mapurazi makuru makuru anosvika 17 asi mazhinji acho pariba ari kuziva izvaari kuseenzesiwa. Zviri kuringirwa kuti iye Ivan Craig achagona kumudziridza kuti kuitiwe tusvinhu ikweyo. Munyaya isingafadze kwai kuna vanhu vanosvika zviuru 300 munyika medumu wakabatiwa zvirwere zvepabonde kubva mugore rapera kusvika gore rino. Kwai matunhu Mashonaland yokumadoka zuva pabodzi pono yomaMidlands ndizo dzino vanhu vakanyanyisa vari kusikinya tukono kudari. Itidaiwo kodi wagongwarawo wareka kuitawo zvakadari. Mune imwe nyaya isingatifadze kwai vanhu vanogona kusvika mamiliyoni masere munyika vachagona kuda chikafu chokupiwa nemasangano akazvimirira ega mugore riri kuteerari. Izvi zviri kuringirwa nokuda kwodzihwa mupengo ratadzisa vanhu kuseenza nonyaya yegumbiri pabodzi pono kutosanaya zvakanaka kwomvura uko kuri kuringirwa kuti kuchagona kuti mvura inowanditsa zvokuti vanhu vanotadza kukohwa zvino. Idi pakaita kunyangarirwa mabi yangu. Titotambuke kuenda pasi rese. Kwai Nigeria yagovhura mazambuko ayo mana opasi pavhu nedzimwe nyika dzakaitenderedza. Izvi zvinotofadza nokuti zvanga zvanyanya kurwadza vazhinji vanoita zvokutengeserana nedzimwe nyika kupfikiwa kwawo. Kwai kudzasi kwaMadagascar
kunogona kundoita nzara iri kukonzerwa nokusanaya zvinhu kwemvura. Kwai mvura iri kunaya but iri kunaya iribe kana kuningisika zvinhu zvokuti wazhinji wari dzasi konyika iyi vanogona kundokwangwaya nonzara kureketa kuno. Idi dai yawe wapindira zvarega kugodaro. Togumira muHaiti umo muri kunzimo wanhu kumadokera zuva nyika dzese dziri kushushikana kurwadziwa kuti sei Haiti iribe kana wanhu wakawanditsa wakabatiwa dzihwa mupengo. Kureketa kuno Haiti ino wanhu wasingasviki zviuru 10 bedzi wakabatiwa dzihwa mupengo. Apa kuno wanhu wasingapfuuri 300 wakapfa naro. Izvi zvinotofadza nokuti wazhinji wangu wakaringira kuti kunoita murakatira ikweyo. Tiri pamufaro weHaiti uyu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.